musanyeberwa, musabhaizwa pasi naJesu, pasi naJehovha, pasi nemweya mutsvene, pasi navo vese. Uri kubirwa mari, uri kubirwa nguva, unokrosa bhodha woya kuSouth Africa, wounzwa iwewo kuti Jesu akafa kuti uve mupfumi. Mhinduro yaMwari inouya asi inononoka. Kana uri munhu aneta nekubirwa chegumi, kana waneta nekupiwa mafake promises, kana waneta nekumirira kudzoka kwaJesu, I know uchiri nedoubt, mira ndikupe hope pasi naJesu. Zvimwe zvichida ari kuda kuedza kana kuti aida kuedza kuburitsa pfungwa yekuti vashumiri, mafundisi, maprofita ari kushandiswa naMwari kana kuti vari kuzviti vari kushandiswa naMwari vanonyepa. Hazvina kuipa kuburitsa pfungwa iyoyo, uye hazvina kutomboipa kuti pasina Nyamakanga, pasina Makandiwa, pasina naFreddy, pasina Miracle Paul, The views and opinions expressed in this video are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Musanyeberwa, musabhaizwa pasi naJesu, pasi naJehovha, pasi nemweya mutsvene, pasi navo vese. Uri kubirwa mari, uri kubirwa nguva, unokrosa bhodha woya kuSouth Africa, wounzwa iwewo kuti Jesu akafa kuti uve mupfumi. Mhinduro yaMwari inouya asi inononoka. Kana uri munhu aneta nekubirwa chegumi, kana waneta nekupiwa mafake promises, kana waneta nekumirira kudzoka kwaJesu, I know uchiri nedoubt, mira ndikupe hope pasi naJesu. Haanzwe, haapindure, imatsi, imbeveni, kana muchida imimi, pasi naJesu, pasi naye, pasi nababa vake, pasi nemweya mutsvene, pasi navo vese, pasi navo. Good day, DJ Holly, my brother. Yay, it has been a very, very long time indeed. Personally, I am so disappointed. And secondly, I don't know what we Zimbabweans have become of. Of course, we have problems as a nation. Every nation has its own problems. So we also have our own problems. But going to the extent of saying pasina Jesu, pasina Jehovah, pasina mweya mutsvene, it is a highest degree of blasphemy, kumhura Mwari. Zvimwe zvichida ari kuda kuedza kana kuti aida kuedza kuburitsa pfungwa yekuti vashumiri, mafundisi, maprofita ari kushandiswa naMwari kana kuti vari kuzviti vari kushandiswa naMwari vanonyepa. Hazvina kuipa kuburitsa pfungwa iyoyo, uye hazvina kutomboipa kuti pasina Nyamakanga, pasina Makandiwa, pasina naFreddy, pasina Miracle Paul, pasina nemamwe mafundisi, tiri vanhu, hazvina kuipa. But going as far as saying pasi naMwari,
unoziva here kuti kunotori nevamwe vanhu vasingatode kunzwa nezvaJesu kana nezvaMwari, but you never hear them saying pasi naJesu. We have got tine vanhu vari so wicked, vanoita huipi in the high places, but zita iri vanotoritya. Inhau yekuti munhu anenge achida kutrenda. Varumeka, ngatitrendei nezvimwe, ngatitukanei. Inini DJ Holy newe tinogona kutukana. Zviya zvamunenge muchiitana naSimba Chikanzana naGamba, zviya zvakatonaka zvakadaro. Iyi teritori iyi iri kutambira vanhu, iyi yaakutambira vakomana ava vaguta. Ndo gara ndichishumira kuvanhu kuti kana tichinge tashaya zvekuita, tanyatsopererwa, mwana wamai, enda kutoilet, ita pupu yako, izore napupu yako, uzvizora tsvina yako, uzvizora wofamba murodhi, zvinotori nani izvozvo. Zvakadaro zvinotori nani pane kutamba nezita raMwari. Hatisi kuramba kuti nyika ina kumira zvakanaka. Hatisi kuramba kuti politically, economically we are having our own challenges. But iri zita iri kutamba nevakoma nevapfana iri, zvinoita kunge Mwari vakanyarara, zvoita kunge Mwari vasisina hanya, zvoita kunge Mwari vacho vasiri kunzwa. Googlai, chimbogooglai kuvanhu vakaita semaitiro aita mukomana, kuti magumo avo akapera sei, vakaguma sei. Chimbogooglai, kwete maZimbabwenzi, kunyika dzevachena vane mashoko avakataura pamusoro paKristu, vakamhura Mwari. Chimbogooglai, kungogooglai, vakaguma sei. Ngachive chenjedzo kumhuri yeZimbabwe kuti hatisi kuramba kuti nyika yedu haina kumira zvakanaka, but ngatityei Mwari, ngatiremekedzei Mwari. Mwari ngaatyiwe. Haungakundwe nemabhanditi. Ndakanga ndiri kujere uchikurubyu, but unotonzwa mabhanditi vane mhosva dzekurepa, dzekuuraya vanhu, but by end of the day wainzwa wachiti Bishop, ndinamatireiwo kuti mhuri yangu iri kudzoko. Ndoziva kuti Mwari havakundikani. Munhu akadaro, we are talking the worst person in the society who is incarcerated right now at Chikurubi maximum prison. Maari anoziva kuti kudenga kuna Mwari. Ari mujere, but ari kunziva kuti kudenga kuna Mwari. What more mukomana uyu une liberty yekufamba, une freedom, but unozobuda kuti pasi na Kristu, pasi na Mwari. Bhaibheri rinoti kudii? Uyo anomhura Mwari Baba anoregererwa, uyo anomhura Kristu zvekare anoregererwa, asi uyo anomhura Mweya Mutsvene haaregererwi. Munyika ino, kunyangwe nemunyika inouya, haaregererwi. Saka kureva kuti kudii? Tinogona kuti pasi naJesu, pasi naMwari Baba vagotiregerera, but ukazoti pasi naMweya Mutsvene, hauregererwi. Kunyangwe munyika ino, kunyangwe nemunyika inotevera. Vanhu ngavatye Mwari. Ngatiitei zvatinoita, but DJ Holy, vanhu ngatityei Mwari.
Nen'anga checho iri kuita zveun'anga zvayo, unotonzwa ichitotaura kuti musikavanhu. Ikoko kuti musikavanhu ndokuti Mwari. Naiye Satani wacho ari kutozviziva kuti kudenga kuna Mwari. Satani chaiye anozviziva zvekuti mukomana pari kuti pasina Jesu, pasina Jehovha, pasina Mweya Mutsvene. Iye Satani wacho akatohwanda, ari kutomunetsa kuti abva ndikupiko. Ari kutobvunda Satani, ari kutotya iye Satani pachake. Vanhu ngatityei Mwari. Kunyange tikafarisa tozoita sei, pamusoro pedu pane rimwe simba riri pamusoro pedu. Iroro simba ngatirityei, ngatiriremekedzei. Kana tisingaritende, zvakanaka kunyarara nezvaro, tisataure nezvaro, tingozviraramira sema-atheist, tongozviraramira pane kuzoritaura tichiri mhura. Kumpolitics tinoti pasi nanhingi, pasi nanhingi, pasi. Tofananidza Mwari, tofananidza Kristu nevanhu nje, mortal men. Vatinoti tomuti pasi Jesu, pasi Jesu, pasi Jehovha. Uku ndokunonzi kuzvitakurira kutukwa, kwete kwake chete, but nedzinza reke rose. I just thought that I can share with you, my brother.